Hazvina kumira mushe kuTanzania muri yeZimbabwe. Ai zvinhu zvandaonerereko zvitezvika. Kana une stress chimboya panapa timboonesana. I know kuti a lot of you guys muchiti murume uyu achabva rini ku 2030 chinchi. Pane zvaitika kuTanzania zvandanotisa inini. Body language manje isusu tiri vanhu vanokurumidza kuonera. Chaitika ndechekuti papinda president wekuRwanda Paul Kagame uyu akanga akamirirwa. I think ndiye munhu ari kutonyatsomirirwa nzi atouya iye versus SADC yese. Ndiye munhu akanyatsomirirwa nzi ndo pane matalks ese. Zviya zvamunotaura zvamakajaidzwa vanhu vekuZimbabwe muchiti president venyu vanozodidi vanorema chinji ikoko ndazoona kurerutswa kwamwana. Zviya zvekungoti iye wachangopindawo Kagame changoita gentleman bamhoresa president wekuTanzania anga ari pa next na president Mnangagwa kwakutonyatsommhoresa zvake handshake ndanyatsoona president Mnangagwa achigadzirisa zviya zvekugadzirisa kuti ndanomhoreswa munhu akutanga kutomhoresa vanhu achitoenda neother side atanga apedza mwaruko ndokuzouya manje kwakuzomhoresa president Mnangagwa achimhoresa vamwe achitoenda paanogara pasi yo muri Zimbabwe. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikane zvanoda kuti muite kana uchinge walike this video unobva wasangana nelink la utobva unoona ka clip kacho ipapa kwangopedza walike unobva wangodzika mu description box unoona link daurisiya ndakarisa imwe munyatso kunokaona ka clip kacho Paul Kagame achipinda hai mizo mune muchitaura zviya kana zvoti kana une stress unoona uswera uchiseka the whole day zvizote chimbosangana nazvo zvikazvi atori ma 1 chakucho saka ndo zvandakutoita iko zvinezvi number dzandiri kusiya pa screen kune vanda senda ma audios munozviziva kuti munongogara masenda ipapo and the other thing tsara makaterere mu audio manyama mozondudzawo futi zvamuri kufunga ipapo. Nyaya ndiri kuinzwa iyi iri kufamba nyaya ya Blessing Beza iyi. Takuda kutarisa pavana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vanofanira kusvinura, vanofanira kumuka, vanofanira kuona. Ngavasaita kunge vakazvarwa mucharima vakaramba vari mucharima. Ngavasvinure, vamuke, vaone. Because so far Zimbabwe inoda kuti isunungurwe, tiwane rusununguko, tiwane kufara. It's not easy. Hazvifadzi kuti tiwane vana veZimbabwe tichitambudzika, tichiwanikwa tiri pakutambudzika tiri kune dzimwe nyika. Asi nyika yedu iripo ine zvishandwa zvakakwana zvese zvekuti isusu tinokwanisa kurarama tirimo. Ndechipi chimwe chinhu chaungada chokuti watowana munhu anokubatsira kuti ramangwana rako ringe riri pastage imwe iri nani? Wakusorotuka munhu iyeye. Inene kana ari sevanhu vari kutuka geza ka handizivi kuti vanhu ivo vakaita sei, kuti vakaroiwa nei. Unotoshaura kuti vakaroiwa nei, kuti vakaroiwa kuti vari kudyiswa chii chavari kudyiswa chinovapiwa kuti vaswero kutaura zina nebasa vachiswero tukana nageza. Because Geza takutarisa yese information nematauro ake ese I follow everything zvese zvaanotaura ende nemapages enyu pese zvezvichiitika ndinofollowa ndichiteerera ndichitarisa ndezvipi ndezvipi. Pane vamwe vanhu kuti unotonyatsowa kuti kana achitaura so unotombozvibvunza wega kuti munhu ane brain here uyu, ane pfungwa here uyu, oro akadzidzira kana kuti idofo zvaro rinenge rakanotorwawo muhame noti muchakasara kuuya kumachonyonyo kusina kana chinozikamwa akatonyeberwawo otorwa uyo zonzi ngataure achitauriswa nezvinhu zvaasingazive. Unotoshaura kuti chii chaicho chinenge chichiitika pamunhu kuti chii, ane brain rekuti kwai dzinodhonza here. Unotoona mazimba mazhinji vanhu vari mutauni chaimo vachiswero manyidzana 2030 idipe kudii kwake akatadza ane iko zvino sofata kuenda kumakore mangani ari president. Chii chaati aita Zimbabwe achivha chii? It's better panguva yanga ina Mugabe zvaizvitori nani than iko zvino. Vosta kutaura iko zvino even chero chinzwa munhu ada kuti uinde unoita business rako muZimbabwe. Business ripi rokuti ringaboostika? Kuno kunenge kuchida kuti business riboostike, kuno kumapurisa anenge achiuya chiluta, kuno kunenge kuchida kuti business risimuke, kuno vanenge vachiita zvavo zvokunzi ivo zvavo ndo zvokuti vanenge vachida kuti homwe dzavo dzinge dzichizara, isusu dzedu dzinge dzichinzi hadzina. 2009 and 2010 ndaita basa rangu ndichizvishandira Bulawayo memory. Ndichiita zvokuzvigadzirira mabhodho inini. Ndichisacrifice kusafa kushanda but mapurisa aiuya each and every day vachiita kuchinjana. Kuuya pabasa pandaishandira inini kuti vazomora patiri isu. Panzvimbo yekuti vachimora kugovernment vakuuya kuzomora kwatiri isu. Saka iko zvino tawana vanhu vari kuda kuti vatipo rusununguko rokuti kana tine zvateta kuita muZimbabwe to investa tichishanda tichikwanisa kutora hama neshamwari tichivhura mabhizinesi edu achikura tichitoa mari dzedu
vanhu votsikirira munhu akadaro. Chii chiri kumboitika pamazimbabweni? Mazimbabweni ngaavhurike, brain dzavo dzivhurike, kwete kuda kuramba vakatsikirirwa. Vachida kuramba vakatsikirirwa nezvinhu zvakaitika kudhara, vanofungidzira kuti zvino chero zvichinzi kwai kunzi kwaita zoti kwai muzimbabwe muinde mainvesta, vanofunga kuti unhu hwanga huripo kudhara ndo hungadzoka. Ngavarege kuva vari vanhu vanoita kunge vasina brain, especially takuda kutarisa payouth. At least maybe ngadai zvichinzi kwai ndeawo machembera akudhara, taitomboti not youth vechidiki ngavashandise pfungwa dzavo. Vechidiki iko zvino vanoswera vanenge vari mumastreet vachiita zvisinganzwisisiki, vachibhemana nembanje, vachibhemana nemadrugs, kuti kufungiwe kuda kuti vanhu vatomboshanda. Havazvifungi, chavo kungofungana naED. Ari kuvapei izvezvi, ari kuvapei izvezvi. Fiwe kunzi kwai yawanika muZimbabwe zvinonetsa. Kutenga chako chikafu chacho kuchitenga muZimbabwe chinonetsa. Magetsi chaiwo ari kunetsa. Ndechipi chinhu chinganzi kwai muZimbabwe chabatika? Ndechipi? Mangani mamwe masoja izvezvi asiya chiuto, vachisiya vachienda kune dzimwe nyika kunotsvaga raramo. Tinawo masoja mazhinji, mamwe ari munomu, mamwe akuita mabhiridha, mamwe security, vamwe vari kutoita zvinhu zvisinganzwisisiki, but anga ari musoja wenyika. Saka ivo vongoti kwa yese zvo ED chii chaita chinobatika chaiko ED patemu yaari yese naiko zvino, kana kuti kungobvisa vanhu achiisa family yake chete. China razara rakuita zvarinoda munyika, nyika yaparadzwa, vabereki vachidhiridzirwa dzimba. Padhirizo ipapo ngapanopinda muchina haumuona chigumiwa, uri mwana wevhu, shandisawo brain but akusafunga. Ameno kuti chii chinoitika, kuti vane mweya wei uri mubrain dzavo. Mazimba ameno mweya uri mubrain dzavo. Vanofungidzira kuti pamwe zvese zviri kuitika pana Geza, kuti Geza ari right 100% because ari kuya. Ende kana ndiriseni pandakahwa information yese nezvese zvaaitaura ndichifollowa pese paakataura Geza, handina chandakaona chakaipa chakataurwa naGeza, because Geza akuda rusununguko rwevana, generation youth yese sezvairi. But kana iri youth yekuti inenge yakwanwa ichishandukira Geza, unenge uchiti kuitei? Iko zvino uri kuenda kuchikoro, wapedza kunyora degree, wadii zvako, chii chauri kuita? Uri kuruwane basa muZimbabwe macho? Hapana. Wakuchitanga kuda kutora nepassport kuti uende kune dzimwe nyika. Wakudzidza, uri kudzidzira kuti uende kune imwe nyika ere, kana uri kudzidzira muZimbabwe kuti uwane basa muZimbabwe imomo? Hatizivi kuti chii chiri kumboitika payouth iri muZimbabwe. Hatizivi kuti mweyai, kuti vapiwei. Munhu ovharwa nechihwitsi chacho ndo chingakuvhara chihwitsi kuti aiwa inini rega ndimboita zvechihwitsi. Ngatimukei vana veZimbabwe, ngatimukei, timire tibatane nevanhu vari kuda kuwanikwa vachitisimudzira kuti tiwanikwe tine rusununguko, tiwanikwe tine kufara munyika medu, noti kuti tiwanikwe tichiita zvinhu zvisinganzwisisiki, noti kuti tiwanikwe tichiita zvinhu zvisinganzwisisiki.